Lemse liquid yonke ndikati imi mashefu mirai mashefu keto kwangu kune vanhu vane mhosva kuna na chiremba kuna na dokta dama anorapa vari soba zvandiremera ndisaka ndabvunza ndikati imi mashefu mirai mashefu kuno kune tsom center pakaijagwa misai kenta tina namoyo nana muchena gumbo vakomana vakawanda vari kuita nungo chihondo mpfungwa tokutadzira vachitoganzira vachitokuwanzira vachingoti mastanzi ameno zvanzi madhubhidhanzi vachipinda nechansi vanorova dombo ndo mafeila vari kumashure semtrailer. Ini zita rangu ndonzi Bernard Hweta rekuzvarwa rebasa ndinonzi liquid yonke ndine 25 years ndinobva kumusha kwedu kuMozambique asi kwandogara paseke kuchitungidza kwamasona. Mhosva yangu yandikapindira mujeri ndeye theft. Ndakabira baba wangu 520 years ndo vakandisungisa mushure mekunge ndakutora madrugs emutoriro ndakusaita musha asi muno mujeri mandiri ndo mandikanopinda ndakabatwa zvakanaka nejeri ndakasvika pari yavo. Asi chemo changu kune vari panze ndingoti yamumbondionawo ndiriko yamundione ndiriko ende music handina kumira ndiri kuita ende ndatsva mbungondiona masongs ndine akawanda ndine maalbums ndoti kune maproducer nemaradio stations vaiti vachitishanyira mukati vachitionawo music ichibuda panze vakwanisa kudinzwa asi ndobuda musi wa20 March this year gore rinori. Ndakabatsirwa pakuti handina pandakazokwanisa kuzviwana nekubayiwa in my injection mapiritsi avaindipa murehab nakudera zvinova zvakaita kuti zvese zvibude zvaindiflasha system ndakaflashwa system ndabayiwa majekiseni ekuti ndiche cool down because ndiri munhu wekuti ndanda kusarara ndanga ndawa munhu wangogara ndanga ndine hyper energy zvinhu zvese zvandaingoita zvanga zvisinganzwisisiki asi pasina 2 months ndichipiwa treatment iyoyo zvakatanga kutoshanduka kusvika nhasi. Pakawanda ini ndiri makanika ndokwanisa kugadzira mota magiabox manual neauto zvese ndokwanisa ende ndokwanisa kuita carpentry ndokwanisa kusvika futi side kuimba manzi ndinayo asi kunyora ndinyore zvinhu ndinongofunga ipapo kana panze masongs angu ese ndinongoita zvekutongofunga ipapo asi muno mujeri ndakutonyora ndine music yakawanda yandinayo. Kune vari kunze ndinoti madrugs akashata haisi nzira yakanaka unokwanisa kupita wakawanda pasina ari kukuona asi anokusvitsa pasitende kuti unokwanisa kupinda mujeri mandiri nhasi. Saka ndinongoti kune mayouth ese ari panze because havasi vese vechidiki chete vari kurova kana nababa vari kurova kana vakadzi vazhinji vari kurova ndinongoti madrugs awareness zvinhu chakaipa paikwachiri nekuti ini changa chandiparadza dai pasitorina Mwari nejeri pamwe dai ndakanzi ndakafa kana ndikutopenga naizvozvo asi ndinongotenda Mwari madrugs akaipa ngatisiye zvinodhaka.